wandiswapira mumba mwana wafa uyu wandifuna mwana wafafiwa wakarwa ngezvidhoma mota yakauna ichimutsika yakauya haina kutsika munhu kurange pane munhu makana atakaputika ari munhu akutaura hana kuputika maandona uyu basa kuti ingakurange basa wakashaya wakatara ausiwega pakapita mazano kana matatu apedza kudaro ndikuona pari mari mwana kumakumbo kwemwana kune chinhu chirimurutirwa chinhu ichocho netsvimbo takaita netsvimbo nechi this is ende wese vanhu vakatanga vamwiswa whisky. This is the fourth one. Mudare ripi rino iri right. Vakamira seya. Taura izvi. Vamusori changamira. Yes. Ndingangoti unotanga nezita renyu ndonzi Takunzwa Mananga. Alright. Musi wa 3 June takaitawo rufu kumba kwedu. Ndine munin'ina wangu akashayika zvisina kunzwisisika, akangokunzi akadonha mota, adonha mota kudaro. Akawigwa musi weFriday, anga wadi musi wa5, awigwa musi weFriday. Kumusha kwedu uko tiri majeke. Sunday, Saturday, Sabata wanhu hawaiti mabasa. Saka musi weSunday makuseni vanhu vachienda kurumuko, wakamuka wakaenda kumakuwa. Vachisvika kumakuwa vakasvika paine muti wanga wabva kudyarwa paguwa remukomana anga abva kushayika. Kubva ipapo vanhu vakatanga kakawadzana vakaita kunetsana. Vaita kunetsana, vanhu vakati ngatifambe. Vanhu vakatanga vachimbopinda mana mutare medu vachimbotaurwa kunzi musha kwenyu kwakamira so, kune munhu ane zvinhu zvake zvinodai. Ndipo vakazofowardwa kuHarare kuna sekuru ariko kunzi nyaya yenyu iyi kune wakambobatsirwawo kwakadai so, madini mamboendawo kune vanhu ava. Ndo pakabatana mhuri yese yobva yaenda kuHarare kwasekuru, vakaenda ikoko. Tasvika kwasekuru ndo kwakabatwa kuti mumhuri medu mune munhu ane zvinhu zvaakatora zviri kutidini kanganisa, ndo zviri kusanganisa marufu aya, kusanganisira nerufu rwatatabva kusangana narwo. Tiri koko munhu wacho akatobvumawo kupa chaupupu chake kuti handichadi kana ndakuda kusiya zvakadai so tadzoka isusu sewana. Takazoona kuti apa taita wateta, tadini taenda kwamambo, tiende kupresenta nyaya yedu kwamambo kuti mambo, kumusha kwedu tiri kufirwa, tichifirwa kudaro patiri kufirwa pari kungobuda pachinzi mumusha medu mune munhu akanotora zvinhu zvake kuMozambique. Zvinhu zvake izvozvo ndo zviri kungouraya vanhu zvisina tsanangudzo. Ndangoti ndo muchidimbu ndo zvandinza pano. Hamuna taura munhu wacho? Vanhu ndi baba mukuru Kenneth Mananga.
ndiye akataura wacho. Uyu ndiani? Uyu hanzvadzi yedu. Andikapana ari pari. Kumashure kwacho ikoko zvinonzi izvo zvinhu zvacho ndo zvinobudawo pari. Zvemunhu iye. Zvinhu zvemuridzi iye takaonawo mumasocial media vana gosichocho, Facebook, WhatsApp chinzwawo kudaro. Kumashure tinongofiwawo tinotongofambawo tichingobata futi semunhu. Kufa hakuna kutanga nemukomana uyu. Kufa uku kwakatanga kare ende kune maseasons zvekuti taakutoziva kuti tikapinda munana June July pamba patoshata pakutobatwa maoko. Zvinhu zvataakutoziva kuti ukangozwa foni ikarira muna June ifoni yerufu. Waenda parufu pacho pongobuda ponzi ndinhingi kune mamwe marufu makatomboitika zhowe vanhu vakatomborwisana zvichizongopera zvakadaro, but izvozvi zvazonyanya manje nekuti muti wazosimwa apa yanzvimbo yenyu. Isusu takangoisawo hama yedu munzvimbo yenyu maakusimwa muti, ende kwatakaenda takanzi hatikwanisi kubvisa muti uyu. Takatouya newarapi kuti wabvise miti iyoyo. Saka wakazobviswa? Wakambobviswa, muti wakabviswa. Wabviswa muti uripi? Ndo paturunga taakugumira sewana manje bhozi anga amaprocess ana baba manje. Waripo wana baba ndo wari apa. But ini my question ka ndikuti kana muti munhu wese akaona kuwaizobviswa muzviwandewandise awo muti aunobviswa pamusoro echakamira ndozi kuda kwashimana so mwana wangu wagara nyaya iyi payakafambiswa panga pana ishe muchena nasabhuku sesi pezvakaitika vanga varipo. Ndachikumbirawo kuti vapowo chapopo chawo chisingadzi kusaidi kwedu vachimubatisa achimuudzawo zvakaitika. semuchena uyu ari pana baba semuchena mamuri kwacho mamusibo Ndakazozwa sikada ina sabu. sabu kwakari sabu bana etike chakaitika Wakaditamiria. Pamusoro echanamira inini ndinoitwa Elias Muchena. Zviri kutaurwa zvechokwadi ndakanga ndiripo. Zvakaitika ndakazodaidzwawo tikataurirwa zvinhu zvadini zvaitika, tikabuda chitaura mune zvakaitika. Saka muri kubvumirana nazvo here emisasabhuku? Takabvunza wakati hunde zvibuda izvi ndizvo chaizvo. Tikati saka muri kufungei ndizvo? Wanoti iwo isusu tiri kufunga kuti dai tafamba ndizvo kuti zvinhu zvabuda izvi ndizvo here kana kuti kwete. Saka akazofamba ndikawapa mupurisa wangu wakaenda. Zvakabudawo ikoko zvakabuda, tikazouya ndozotaurirwa kuti zvafamba kudai, wakabatwa wakabatwa. saka mamusibo Topana mupurisa wawo. Mupurisa ndinamugaripo uya mupurisa wazvula sabu gara inasi ndinamugari pamusoro echangamira, pamusoro evadare wese, pamusoro emadzishe ose nevose mhuri yokwamananga nevari kuteerera iyi nyaya. Chokwadi takafamba zita rinoitwa Abel Masinga. Chokwadi takafamba nemhuri iyi. Chekutanga takasimuka pamba
tichibvunzawo kuna vanobatsira. Chitatu chacho chakashaya mwanakomana foni yakasvika tiri kumarinda kwakafukunirwa gamba kwedu kwamuchena. Vakati ngatiendewo ipi kune masvikiro iwawo. Takaenda kuGrange chokwadi tikatambirwa zvakanaka tikaendereka kutown. Tikasvika kutown vanhu vakasagutsikana. Tikasvika kuHarare hapana aiziva patachienda. Takarara munzira matakarara. Takamuka makuseni mapasi 7 kuenda kwasekuru Kanengo ndokwatakaenda. Taitofamba tichitobvunzawo kuti ngepapi. Tobva tasvika ikoko kasekuru wakaenda kubatsira usiku iwowo warusvika manje. Shuwa takapuwa chikafu chemakuseni, tikapuwa zve chikafu chemasikati. Tichingopedza kupuwa chikafu chemasikati ndo pakasvika chisekuru waya. Tobva tadaidzwa mudare zvikiti 3:30. Tapinda mudare mwedu. Tichingopinda dare imomo wakatanga kuti Kenneth simuka uyo mira yachigara pasi ubva batutswa tsvimbo yasekuru waya. Abatswa tsvimbo yasekuru waya ndopakabvunzwa kuti shamwari tsvimbo iyi da kuti uzoti mukuru ndiani pakati pangu newe. Akati ndichitarisa mukuru ndini. Kaza ndikuuya kuti pamakore pabasa. Bvatadza kudaira ipopo. Adaro obva adiri pa Kenneth wabva azi right wamwe wekwamana akasunga abate tsvimbo wakasunga wakabata tsvimbo iya wachitaura kuti kana ndiri muroi shuwa tsvimbo iyi ine chekuita neni. Wachibva wasiya tsvimbo uchibva wagara pasi. Then ipo papo ndopatakatanga kuona Kenneth akabata tsvimbo wakutanga kunga munhu wakutanga zvakuitika zvachinge tsvimbo yake akabata iye zvakutochinja zvatabva naye ari kubva kwanzi wataura wanhu vese vapera mumba mwana wafa uyu wandiriona mwana wafa zuro wakarwa ngezvidhoma. Mota yakauya ichimutsika ukami yakauya haina kutsika munhu yakamutsika ngepane munhu. Mapana atakaputika ari munhu akutaura hana kuputika. Mandona uibase kuti ndiri kusara ngepapo. Zvashaya kuti wakatara achiti ipo varamakanyarara wapedza vanhu vakakauya wakati hausiri wega Kenneth. Pakabuda mazita anokwana 3 apedza kudari iwe ndiri kuona parinari mwana kumakumbo kwemwana kune chinhu chiripo muri irwa chinhu ichocho ime munhu urimuonaaniruwa bachiro chindiri kukuwadza imwe semundira kupai ukomana wangu wanoenda kotoaine tsvimbo yangu ndokutara kwakaita sekuru wayo. Shuwa takabva tabuda mumbamoya tobva tasiya Kenneth ari pavharanda. Zvazvakuitika zvacho zvasingachaitika. Wakubata bhutsu dzake kutodziswa bhutsu topinda. Wakubata bhutsu dzake achiti iyo kitsi mutema iwe utsvage pandiri Stalin ngoti ngomuna wakasaizi Stalin munhu akafazokuwa utonditeera zviro zvakuitika izvi azikazi wari kuenda kwamutare chidiri cheda nguva yapera tobva tangopiwa varume vairi watakaenda navo bva tadzokera navo kwamutare tichibva taura kwasabhuku zvino zviripo bva taenda kumarinda kotora ruva ravo bva tangosungirwa mupepa muya bva taenda naro kumba. So tatopinda motikari dzimba dzese dzakambopindwa vachitsvaga zvinhu zviya zvirunetsa vanhu pamukowa paya vachibva vati takurai mabhegi bva zvangoswa motikari bva tayangoenda nguva yacho iyoyei. Tichingosvika futi ikokoko takasvika bva tadorora zikazi motikari bva zvangokirwa motikari zikazi hapana munhu unorarama mabhegi asara ndiri motikari bva tapiwa tokurara. Tadaro izvo
makuseni vatangomuka vatapa futi chikafu masikati ndizvo futi vatabara futi nahafu 3 futi nasekuru wayo. That's right. Tapinda tichingopinda mudare muya rezuva rekutera vakangozi Kenneth munanzi beauty ndiani vatazvishayiwa kuti zvubvanye beauty ndiani mwana wako unonzi beauty mwana wangu saka chii chirumboitika abva ataura nhoroondo dzake dzakataura ipo papo right kazvisinei chipi uya apa obva waya futi pamberi pasekuru paya aenda pamberi pasekuru paya vabata chii vabatwa tsvimbo ya futi Yes, Kenneth, toda kuti taure chokwadi. Yes, iwo mukoma wako uri muita sei? Kenneth, ndamudini. Yes, uri wengoma wako iwe. Mukoma wacho wakagara apa wakazi iwe taura kuti Kenneth usandiroyaba. Vataura kuti Kenneth usandiroyaba. Yes, iwe ndazwa. Indo vandadaidzwa wose yes, mubvunzo chii chiri kumboitika ndingamubvunza kuti tiri kumbodi tiripi anodairwa. Tapedza kudaro izvo Kenneth wabva adini bvisa bhachi rakapfeka vabvisa bhachi rakapfeka bhadziisa pane mabhegi akanga abva pamutare aisa bhachi rake riya bhazi rachibvisa bhachi rako bva raiswa futi pasaidi bhazi pamabhegi ari apa tora bhegi 1 rauri kuda mabhegi anga ari 3 obva tora bhegi rake riya bhasimudza papanika mukaka kanaka kakaita viscos ndokakaenda kusimudza iko kabhegi kaya. Saka pana mai wakaenda kuitwa mistake kuti pane pakapfurwa wadhobha aenda kutsva bhegi rake imo iswa futi pane mamwe mabhegi saka atatoshata ngariende pane mamwe mabhegi apa kwamutare aya obva atora chii bvatora futi kabhegi amai waya vakasimudza futi yes right pamabhegi iwo daripi chichiuza rarudaiwo obva asiya kamai kaya bvatora rekutangira reviscosiriya kasa alright saka sekuru yabva adaidza mukomana wake anobata Zvidhoma uya shamari uya obva uya mukomana waya bva uya pane mabhegi vanzi vanongedzwa ngesvimbo yasekuru mukomana uya anongedzwa ngesvimbo yasekuru iyai obva azirai chibvisa hembe dzavo inadzo dzese obva abvisa vanhu vachindoona kazirai muri kuona handita panshai nacho saka ndiri kuda kuti udini uchilibatiro bhegi iri razi ndiro rangu randiroda iro rei obva abata bhegi riyai vabata bhegi rake riya mukomana wabva atanga kubvisa zvazvo mubhegi muyawo achivhura vakabvisa hembe 3 abvisa hembe 3 dai akaona mune murwi wenyoka vangobata nyoka pauro pana vaisimudza mubhegi vanhu vatapira kutiza tese kuenda kutiisa vanhu tabva tapira kutiisa tasaiwa musatize tatimuone kuti ndozvo zvamugara nazvo munharaunda iyo ndoti ini handichangu be nyoka iyi haisi yangu be ndiye manje tikati no hapana kushata bvatambozibudai panzi bvatabuda panzi nyoka yabva dzekiswa pabhegi rimwe bvaravhara bvatabuda panzi zikabuda mbona songofunga zvakanaka nekufuwa nemhepo vatagara pavharanda pasekuru paya atoonesana hapana kungabuta nomwe kwatabuda panzi umwe nomwe anga muchema tapedza tobva taizotaurati vakomana mazviona sei tiri kutaurana kudaro bva tadzokeswa kuti mumba muya tadzokeswa mumba muya yes right izvi ndizvo zvinhu zvinoshandiswa pamusha wekwamanai ngokuti pamusha ipo pari kufiwa tiunyepera nachokwadi ndo zvinoshandiswa pamusha ndochikupedza vanhu vese ende ndochikutsiteka futi vanhu ichocho icho ichinhuyo chicho asi kune zvimwe zvacho zvasara kune 4 wamamudzi wamasana boshi chocho iwowa Jojo madrani finona vivi. James 5 ingozi. zvichinzi Ndiyindwa na chocho. Sino ii. kunana mabhosi chocho iwawo ende kuona kwenyu kumusha kwenyu kune gomo ririko kune munhu uriko wakaurawa amabhondo sofa wakaurawa futi saka imimi chiendai kwachangamiri mhuri wagwara renyu ndokunopenderwa nyaya yenyu saka munokuona mhuri iri mukati peuno musha kuyakuda kuti ipenderwe nyaya yayo gomo racho rakanzi ndiripi gomo ranzi tinova tichitaura kuti gomo rireruka mabva kwachangamiri ukoko kugomo rikunyangani Rinase kurubana. gomo rikunyangani Na James. kwawaigara kumatongo kwawo handi ndokune munhu uriko wakaurawa futi saka zvadaro izvo ndotazi maenda kwachangamiri ndokuchapedzerwa nyaya yenyu ikoko nekuti isusu tinodini kuri kuna nobatsiwa riko kana kusina tinouya isusu tiende kotora zvinhu izvozvizvo ngenda kuti mari yakachajwa ipo papo ndiyo yakati azorambe ngoti zvese wakabvuma zvese kundozvisiwa
asi pakazotaurwa mari manje yakadzi 25,000 kuti tende kotora chi vana vaya mukoma bhosi chocho iwawo. Saka ndo pakati mukoma wavo ava wakati ndotengesa omba yangu iri kudanga mvura. Iwo munina Keni unobagiro chikanga chitengesa omba yako iripi iri kuchikanga tobatadza mari inodini inokwana pakasunga mhepo. Ndo patakadaidzirwa mapurisa pakadifenda rakabva muHarare mwamo rakutora zitaizwa kuti kune noise yatosvika vana baba manhaka ndio vakazobuda kopodzi kanya kuti hapana noise wakati titi paitendura zefyu yatashandisa nhasi amugadziri zvemhuri mundopa. Saka handisi kuti ivo pangafona ndiani kumapurisa ipo pa ndo mafambiro etakadini ndo mafambiro etakaita iwavo. Samukona mhuri yazouya kudai shuwa wari kupera ndo zera rechikomana iro rega ndo zera riri kupera zvinorwadza. Pane mwana ezvekutaura usoro chengamira ndapotaura zita rangu ndonzi kuda kwashimana. Pese paitika zvinhu izvi iye mupurisa wamambo nesuzo takabvumidzwa kuti titore mavhidhios kuti tidini titore mavhidhios izvo zvava zvichiitika zvese zvava zviri pamavhidhios ende vanhu vakabvuma nemuromo wavo. Pakataura vanhu vatatu mumhuri medu warunzi chikwata chimwe chikufambidzana. Rimwe dambudziko rimwe rakazoitika futi nderekuti akabva kugadzirwa makuwa kumusha kunyangani kwakabara kwakona nasekuru aigara nasekuru. Patakazoenda chino kugadzira makuwa takaona takutogadzira makuwa tiri murodhi musha wacho havanzi patoniwa mwana wakugara. Saka tizivi kuti zvakafamba sei. Mwana wabando anokwanisa kutaura kuti musha wacho wanasekuru zvakafamba sei. Kuda kwashimananga. right uyo anzani Kenya ndiri pano mambo ndimutenda izvi zvekutaura izvi nekunokumberi izvi zvekutaura izvi zvakaitika here hazvina kuitika here ndizvo here handizvo right. Ndingati mambo mwazichaninotibvunza zvomuita ndaimbokumbira kuti dai mukoma wangu wambotsanangura mufambiro yatakaita asi musaenda kupindura noti ndiye state witness. Ini ndakasvika kunobva ndapuwa mushonga kuti nditatsozwa kuti ndiromboita chii. Saka zvese zvirikuitika ndizivi ratidza kuti zokuya nenyoka izvika izvi zvakazi nyoka yaenda kotorwa kumba kwaKeni. Asi ndakasvika kumba kwangu zvizi hakuna vanhu varini vasvika kumba kwangu noti vanhu vangu vangu vari kumba kwangu ndichi mindei mutora hembe dzangu nemagumbezi angu because kunonzi kutonhorwa nemishonga yangu hapana kutora. Asi pakabva nyoka handizoti yakabva kupi netrangi yakabva kure yaizi yabva kwamanhanga kwaKeni. Matrangi angu ese ariko vana hapana munhu akasvika. Saka ndainongoziva kuti nyoka yacho yakabva kupi yakatorwa kupi. Saka mukoma maybe can explain more than zvasingazivi. Nokuti ndakasvika kudati vanhu vadzidzana nesipo yemushonga yemumateaspoon wese wakapedza kudisi indozopuwa mushonga wangu wamugirazi hambi unozi mudzipetere kana chichichichichi. Saka from there handinambozoziva kuti ndiri kuitei. Kusvika mufollowing day ndakuziva zona ndakuita ndipo ndakazobata tsvimbo yangu ipo ndaibata ndikati uri kutibatisira tsvimbo yangu tikazi uri kuda kupikisana neni uri kufa within 2 days nokuti uri kupikisana neni. Saka ndakaibata tsvimbo yacho vabvunzei wese apo kuzosvika ndazotaura kuti inini zomakuita pano ndakumangara mapurisa because 3 days detention kubva kuti pamuchena hakuna ngonitaura tiri kuenda ung'anga kana kuti chii kwasvika kwandidisa mushonga kuti nditaziva zvezvo ndiri kuita. Saka mukoma mege explain more because ndiyanga ari sodo. Mugumirwa here mambo pamusoro yemambo tingati inini ndinogara kuvhumba munin'ina wakafona kuti wakaisa iri message kuti Ernest Mananga baba mukuru mwana washaika kwaita accident. Ndakasvikawo wanga wapakati kugadzira makuwa emwana tikabata basa rese rikapera rekukuiga mwana. Takazotama nheru uyu wakuchiyamba ndabudirwa ati ndabudirwa otaura kuti Kenneth wanhu wakataurwa kuti wakaurawa wamwe wakafa ngeAIDS pane madhokuments arimo wakawandisa. Tikati ini hani ndinopinda chechi zvakamboita futi pakafa
mumba yamainini mwana wakomana wakaunganidzana vamwasha wasi panopa wakati mimi uri kupedzawo namuditende wakanyekwa kuda kukuisa kuchiprofiti tazosvika tikasvika kun'anga ndikadaidza mukoma uyu wanga aripo mukomana watanga kutaura uyu wamwe wese wakati isitiro chechi hatendiyo takazosara tiri inini nemumwe mwana wekababa mukuru tiri 2 nganga yakati iwoyo kana usina kukanganisa mwana wako kuti waita wakataura kuti uko mwaenda kwacho wadzwa mune zvamakaita kungoda tibva taiswa kunofunga panashodzana neng'angayo naumwe tete watati naye vamwe vakati hatendi kechechi inini ndino wechechi asi ndakati aiwa ndii ndakasirwa tsvimbo ndibaba ndiwana sikuru vamwe nawana baba mukuru wana wese ndakavachengeta twakangu history yakareba right taenda ikoko kwazi mukamadzoka pamba panogara ngafukire pameki pane mishonga takasvika iripo handi kutanga munin'ina wangu wakawaniswa nhamo yakakura kwazvo paita rufo waibvada wamuchaya dai ndandisina vazukuru vangu wekwamuponda ndofunga kenisi akaurawa tobva tapedza ipopa ndikati uyu abudirwa munin'ina anga aripo takada kuita kuita zvechechi naye toona zviri kunetsa tikati ngatendi kun'anga tatorana mumotokari uyu ndiye kenisi buda uchibudawo neni ava baba mulavhu unowo mai wake kuti baba edu vanga aine vakadzi vatatu ava mai vavanga vasisipo vana saka pakagadzwa tsvimbo ndii ndakadzipiwa nevana baba mukuru vana wese ndakavafundisa vachapuwawo mbohwa kubva munin'ina wangu mukoma wake wese ndikavagara navo ndichivafundisa saka apa in short tazoona kuti ndozvaitika tapinda mumotokari tanga tiri 15 uyu ndiye munin'ina wangu buda ndibudoneni vamwe wese ava vanga vari wanasekuru wake nevamwe wese hama dzake atikatambai takatanga tapa grandrifa ng'anga iri pakati zvinhu zvochi hatizvikwanisi takukurife nyamauru kudanga mvura tasvika kudanga mvura ng'anga yacho yakatotaura zvisina kuzwisisika zvakanaka kwaza ndikati ndofunga takudzoka kumvura ndakatozoshama kuona tadarika Christmas pasi ndikati ndofunga vari kuisa tezvarawo unogara kuTransvaal tadarika paTransvaal taapa odzi uyo marusape taharare makatipe msiki tiri kuende zviro zvitaida kuti tinyatse kugadzira zvinaa ndofunga kunoka vanhuziva torara pakadzika paradise lodge karipo torara vanhu vairi pamubhedha zvataro takaenda vanasabhuku naishe namupurisa wacho ngezvediko tazosvika ikoko tapindamo kororo wobhadhara mari consultation mumbogara pano chirembo chaya masikati kuzi kanengoni kanengo pazosvikapo obvunza uyu wabudirwa futi yotaura asi ndakanyatsa kuzwa kuti vanhu wakafa wazhinji wacho madhokota indonyoro kuti uyu chakati uyu chakati ndakafirwawo inini takaberwa tiri 10 tasara 3 ini kendese ndanzvadzi yangu aiwo wakafirwa kwawo wasarawo 4 saka tapinda mune chakada kuti nesa ngechekuti inini semunhu unonamata handiziva wangu zvimidzimu maningi asi ndoziva kuti pakabudirwa munhu munozwa ndezwe remunhu wacho uri kutaura kuti shuwa ndiye uyu wakafa uri kutaura and unoadresa vanhu ngekukura kwavo baba munini baba mukuru ningi chakati apa zvirindozi kendesi wapedza vanhu vamushamuno kendesi wapedza vanhu tapedza ikoko n'anga yakuchigadzira zviro zvayo chakazondishamisa mukomana uyu apiwa mishonga wakatenderera musoro
atendera musoro ndakafonera Kenneth kuno kuzimene munin'ina wangu wakandirwadza mambo tapuwa mabhurangeti kurara wakutovhirindidzika wakazoita netoilet handina kurara pamusoro wacho ndakachema mambo kutambudzika ndikati Keni kana pane nholoziva handisi kununudzira tenda hako one uziva wakuenda tadzokeswa masession muya wamwe tapinda futi I was prepared kuti pazinga pabhadharo mari ndinotengesa kumba inge kudanga munin'ina wona wakupenga tenda hako nyaya idzi tione kuenda kumba uyu uri kutaurawo zvake iye wakupenga ndorwadziwa mambo ndakanetseka wazi imimi ndakukupai tsvimbo iyi urutanhari ngoteeresa ukazotora kuti kana kuri kufa ngadife handina kubata chinhu wazi tsvimbo yangu ukaibata iyi hakuperi 3 days usati wapenga kana kuti unofa wazi ndikenesi kana kusufa ngekupi mukoma ndo pakazoti wakunda wacho wanga vari kuzivawo kuti kune problem tozotoona mapurisa asvika ndasvika ndikati kuno kuti anything can happen inini munin'ina wangu awese vanhama dzavo 18 people isu tiri 2 right tadzoka hedu tasvika kumba tasvika kumba wakaita futi kundituka iye kuzi iwewe Ernest uri nyoka wadaidzirei mapurisa ndikati nyaya iyi yarebesesa tisu taida kutanga kuuya kuno kwamambo asi takati dai tamboungana tichitaura naishe nasabhuku tichionesana tichikuchema mwana imwe mutanyaya dzedzevese idzi nemapurisa patakaenda pakaitwa accident tikaona mapurisa akatora mastatement madini timboona kuti zvakamira sei tiri pakati apa titoone masamonisi asvika manhanga family versus ani nani uyu anga asi muno muZimbabwe haazivi history yekwamanhanga yakajeka wakomana vanonetsa iye mukomana wedredio wakambonera Kenneth tikabata kuda kuchaya kuuraya ndikati kana iri nyaya yekuti kune munhu unoroya inoenda nayo tese kun'anga dziri independent uko kwetakaenda uko takaona kuti I may be wrong fundraising yaida kuitwa yachayanga yakakura kuti 25,000 ndikati izo nyoka yacho maichaya nyoka yatorwa waKenneth riko munin'ina wangu ndaona nyoka suitcase yake uya yababa munini yakapura love more nemabhegi aya zvino zvakabuda pasocial media ndotozwa moto kuti kwaida kwa fundraising mudharaunda unonetsa wena ndikati aina handidaro iye wabva pamukomana wedredio wangaisa pakambofa umwe mwana aibva andimufonera aisa message aifonera love more baba munini wake naKenneth kuti Kenneth ndoda kukurova ndidaidza nezVTBC chione zviri kuita Kenneth ndikati hatidaro mufana wanyanya kunetsa we atiiti noise banaye ngatiende kwaMaSoseji apiwe peace order ngaapiwe peace order mufana wakapiwa peace order for the next 5 years ukamusa noise you'll be in trouble tagara hedu tangati kumirira munhu wakatsika mwana wakatizira tozoona mukoma wacho wasvika kuti ndini ndine munin'ina wakatsika mwana wenyu taida kuti taura vanhu vekwamanhanga toita sei ndikati baba munini taiadvise aidzai sabhuku kuti akanga asvika inoenda ngekwasabhuku sabhuku kuti daidza totongwa igwe kana kuti vanoziva kuti sabhuku kuti atongere kumusha kwenyu tiri pakati pasho pa nebaresults acho takazofamba sei I'm not sure ndakati zvakanaka kana mwana wakashutika uKenneth ndiye waisenza papurazi neniwo ndaigara papurazi pakafa baba inoona kuti kugara papurazi apa indotenga kaploti kamukuvhumba dai mwasiboba mukomana wangu aita misika zuva una mari waida kutaura otaura kuti ini ndakuenda kogara kwajombe ogara kwajombe kwake
Ndozona mukadzi wacho bimbirira uya kuzi baba mukuru ini ndauya muningini wanyasi kundishengeta banda uda kugarawo banda ndikati ndogara iyi nhaka iwewe bamurumwe mutsvake mutaunship mugare mwese wakafawo hatina kuita noise kwafiwa kwamainini wanoita noise yakakura mambo ndingatora hangu yakareba asi in short muningina ndiye wainga ari papurazi wese wakakurira mapurazi papo uyo akazotorawo stendi yake uyo akazotorawo stendi yake ndikatendwa pureki yangu vhungu pendakatadza asi chakandirwadza mambo ndisiri kundorwadziwa kuti wangabata muningina wangu wachimudhraga kuti ataure zvasakaita wana vadoko wakuchallenja inini ndakasiyirwa tsvimbo ndiwana baba mukuru kuti musha uyu newana wangu apa handisi kuramba kuti muningina wangu wakanaka munhu unokanganisa kuti waizviraramira upenyu hwake iye wakabva aendawo kwamuchena masamoni zakati kwamuchena hatigari kwamuchena ndakatenga kuruta nguvhuma ende lendi iri kutaurwa iyi ndeyenyangani haitonge ngeyo kwamuchena ba pulazi papurazi pebhunu uya aona kuti ozvanesa kuti umwe neumwe ngaatsvake pekugara iye akabva aendawo kogara kwamuchena ichitengawo akagarawo kwamuchena asi kuti uritaura ngelendi ishu apa tichadzikana neyo pakadzama kusvika nhakanya yacho handisi kubatisirana pa mambo handisi kuda kuita zvekuhlisidzirana pa nyaya iri tonge inini ndakarwadziwa mabatirarwaitwa munhu kuitwa imba pane pekuti munoda kusolva a problem but then you don't solve a problem by creating another problem. Saka pamwe pacho kafuti tiri vanhu vatema munhu ane zvake chaizvo mubeki iyo zvakanyara but munononongedza munhu pamasiri asi nenyaya yekuti nguva iye ndiye akapfawa ndiye anonongedzeka ndokwamunonongedza kwese asi muvengi chaikuinaye pakati penyu so you have to be very careful whatever action you take be prepared for the result and because about we are saying we've got a problem and this problem you already solve it and my thinking inini ndekuti since tiine munhu ari mumhuri handiti ari kubudirwa ari kuti ari kubudirwa nevanhu vacho vakaura ndizvo handiti kosei munhu yedu tinomisa pamberi wai tiri kunotsvaga umwe samwe else asi tinaye hatori munhu macho totaura kuti ndini nhingi ndakavarwa ndini nhingi why are we not using that person why took waste time kwenda kunana nengo kunana kwenda kuenda kwatungwa kuramba to 5000 but naye munhu atotaura ndini andi saka inini mafungira ngatoazobva nyaya andika uyu imi mese tiri in agreement rekuti munhu ari kubudirwa nezvekuitika musha if we are in agreement then ngatilead her if she cannot lead us then it means haasiri because hazvibatsiri kuti toramba tine munhu wavo asiyo kusoti mamundu anakiwawe tiri yezi mambo mandikanganhorona position choi tiri yezi tiri ukina mwana kuinda ngwairi iko ndiramwadhasi mwana wangu kana munhu uyu aripo kutotaura kuti pandiri pana nhingi nanhingi andizo nanhingi andizo what's the purpose of us going out kunotsvaga umwe munhu anotibatsira isusu munhu arimo munhu mhuri ari kutaura kuti ndini nhingi isusu chatauda kuisa pecho kuti uyarapo andizo ngaataure kuti bosi shosho andizo kuti bosi shosho ndiani bosi shosho uri papi ndewe kupi kumhuri kwake ndepi then toita follow up iye kwabosi ani
chocho tapedza kwabhosi chocho andika umwe ndiani kuti aripo Fino. Adrandi Fino na Zvidhoma 4. James 5. topedza dzese idzi tochiziva kuti like kwatiri kuenda kuchatitangidza kuti mudzi wenyaya ndiani because right now it means kuti interest yenyu iri kunyanya kuenda kwekuti akazviita ndiani rather than solving the problem. The problem is not finding the perpetrator which is really the problem is putting a stop. Kune zvikuita sei zvikuiti apa chatidomisa chiya kufa one because tikana matikutsvaga munhu ari kuuraya andika tisingastopi one ine chizwa boss shosho zwa iwewe nditaura neni boss shosho iwewe handiti ndoda kuti iwe unditaurire kuti iwe boss shosho muri wepi ndiwe fino fino muri wepi ndinekaida wakadzizva nemagaro echipfami ubvunze kuti unakadzivangani umbori hani unobva kupi ndiri fino emozambique unobva kumozambique papi ndakabva kugorongozi ndakanere ndirovha yapamiki achuzenda papurazi repamiki nhasi unoti katiende kumba kwako tinosvika tinotibereka dzeo tiende tinopinda nepamuzuru ndopetakapinda napapena ronga tiri 4 zvito ndana ichocho kwacho tiri 4 chocho fino na vivi saka iwewe uri chidhoma tiri zvidhoma muri inyika ndinototana nyangu mushe yedu takatogara pana ndizve ndinotoitera tinidachuna vanhu iwewe kana muri zvidhoma makauya sei mushambanhanga takatengwa ndikeni kumozambiki makatengwa ndikeni makatengwa basa renyu riri rekuita sei bhosi chocho angati ndibhosi wekuita kugukuru pabasa apo papurazi kushiwa nevanhu vese ndiye bhosi chocho ndiye bhosi chocho nekutora mari dzevanhu mumusha mukatora muita sei nemari dzacho ndinopa iye keni wacho iye keni wacho une mari haana mari saka mari yacho muri kuisepi mati kana musumu iye hatichakwanisi kuti tinge tichimba mari ngeni kana kutora mari dzacho hatichatori notakabatwa zvemakore apfuura hatichasenzi basa katakuda kuenda asi kumashure kwese kuti aishenga tichitora mari tichidini tichiti wanasi kana warorwapa wasimuka watisa warorwapa ndizvo zvirimo iyo ine zvimatende mumusha zvakatowanda munhu azvisvisa ndio basa racheredaidero nekurima takatomborima chipurazi apo tikazonoti aiwa vikazoramba kuti petasiya foya ndozvidaidero saka bosi nekuuraya vanhu iwe bosi shosho saka ini muda kudzoka kumozambiki takuda kudzokera saka urudei kuti mudzoke kumozambiki iri tinoda unandotitungamira kuti tidzokere tiri pamasera bhosi chocho wakaraswa mumaruva wakaraswa ndidhori kupurazi umwe mushande papurazi maziva akaziri vakofini zvepamaziva kwako kwamikiri kundo pakaraswa bhosi chocho newashandi kana nakazoti musarasa zviro zvepababa ungofa ndopatakazosalira tiri muchibhasiketi bvetazodidzwa kwamasera saka muri pamusika masere tiri zviri kwamasera wani chiri kwamikiri takasara chocho akasara pamikiri alright saka ndikati nhasi unoda kuperekedza ndoita sei roba wakatedzogadzira zviro zvetinora matiuraya kuti wationonoti mamwe makore matatu ndirupinda munhu ndichiti mambo wetiruchema ndingambuzi mwana asi wangu zvakati zvese tichishingirira mambo apa kuchengetwa kwasekuru kwetakagara murova zvendotaura waiswa zviro zvoturikwa pano mwenoyo kuchengetwa kwasekuru makore matatu kutsvagwa nemhuri hakuna kundoti zvii asi wakomana wandoedza todini unotorera wakuru wetutaura wakuru wacho hawazwisisiba pamwenesi vaisangozwa kutoti baba ndibatsire kwazi nditino here ndiri pafoni kudai ndiye baba kuri enesoi baba ndibatsire ndiani ndikati tende ndiri kudiwa unisi ndakamutarira fili tende one namata muchizenedzekubudiwa ichi tutora tiri zvidhoma makuhwa zvese tinazvo zvese tinoita tiri zvidhoma zvese tinozviziya
chizwa boss chocho. Boss chocho ini ndada kudzosera kumusha kwedu. Wati ndiri kumbira kuti tichidza kuti ndimozambiri. Saka ungati ndoita sei kuti iwe ndifambe newe? Ndinoda unati tungamirirozve. Unoda kutungamirirwa sei? Pachiwanhu chedu chichi ngoti takana chiwanhu. Sei? Tiri muchiwanhu. Ndokutukwamira sei? Because ndakabati muri mubasket. Basket racho riripi? Patakabva kwamiti kana pamasi. Iye tiri mumakebe. Ndometakadadzikwa. Makebe. Chinochindwa pekugadzikwa pakagadzira makuwa yatiri mubheseni. Zvikazipa mwana bhidio achazoya kumanyaradzana sekuru vachazongwarisa. Takadaiswa mubheseni. Iye itachindwa tiri muzvimatei zvimakebheni zvakawakwa pamaseka pandotiri. Chinochindwa. Saka tarinda nhasi tokuona inasi. Munotiona mama. Munotiona. Tiri. Munotiona tiri yese. Tiri mama mazera. Inoda yamarashia nemachivisi kubiwa. Bali makazana ndezvetakuya. Kare tadzigwa college tosiva madhoo. Ndozveta yakati. Iye izikwa nemarashia nemachivisi. Inoda kushipa moyo hatichazvidi besi. Ndinobikirwa nendiye sekuru Keni wacho. Unoiva iyaiyo nechocho. Andana urudati harasa kuti bhuchira tikwazi ivi makundiramba sei maudare zvekuenda sei. Pane vanhu vakagara ipapa pane matisheti akanyorwa kuti we need it. Hatina mufaro tiri kumbira kuchema hatina mufaro pamuchaona. Zvakamira sei? Hakuna mufaro. Matambudziko basi. Alright, boss chocho. Saka izvozvi ndikati izvozvi tisunge panapa unotitungamire. Irini. Isire une mhiko dziripo kamango akafamba ari ega unobayiwa. Ndiani? Mudiki yena iyeyu mucheche angobayiwa hatinyepirani. Ari kubayiwa ndiani manje? Iye uripo petakagara panapa. Nekuti pane mhiko dzekuti akapinda mushango unotogowa kufa. Pakatosetwa hatinyepirani ndiyo chiwanhu chiripo chakagadzirwa. Kwakatosetwa kuti akandopinda doni mviri kudoti bata basi unodima unokuwadza. Saka izwa iwewe boss chocho. Ndakubva ndarasika. Because iwe watoda kuenda kuMozambique. Uda kuenda baba. Inini ndati ndira kudzosera kuMozambique. Wani tingodzokera. Saka ndosaka ndoda kundikutore ndokutora papi? Tiri pamasere mamuta. Ndosaka ndati tikabva panapa kuenda pamasere. Tinobuda here. Tinobuda tinobhobha. Pamasere vatibatsire iwe tira kuende. Tiri taganzira kutonetseka kusinzi takabvira. Ndondorira pari papa. Haachakwanisi nekuita chiro chake. Apa kuchengeta kuona sekuru kwagadzikwa zviro nezvikwama naJames zvese. Kudi? Zvikwama zvaJames futi? Chikwama chaJames zvese. Veivudza mombe mushaba manhanga. Uripo here James aivudza mombe? James wakashaika munenge nawo. Wene James baba na brain ba. James baba na brain ba. Pane zvidza mombe musha. Vakaureva. Ungonyenga wakadzimusha. Sedonyeba vaivona baba. Bisangwere kwatotora. Farika ivi eresi bisangwere kwatotora. Eresi ndikokuziya. James washati muzvisa kandi kuzoda kuti James. Uripo evudza mombe ukenyuko bisi. Ini ndinoziva nhese mamanhanga. Apana munhu ndinoziva mamanhanga. Takayakarekarisi. Tikazika namasenza mukasenza mukodzoka muchirokomana. Inozviita achembera ndotokura kwakutodzokera. Ende mari achangakuya ega kuti akaita mari dzacho opunha ega kuda akadzi maningi. Bvunza kuti nanangana ari kumateti. Kenu. Vana ari kumateti. Iye mutarori yapakasika. Uitowere mambo mutasa. Ndoveda kuti musikana ruchemhaka kuti nyangwe deti sina kufunda bake ito zviro zvedu kana deti sina kufunda ndi baba musina kurombo baba. Pakutambudzika. Zvese zvemunoronga kudini ndinozvizwa. Chinoti ndite izwa boss chocho. Ini ndo ndaita confused. Pandakuita confused zvachocho. Ndinokuti mhuri yakasumuka ikaenda kwaNengo. kwaNengo ukanobuda nyoka ukabuda chidya zvitozvikupedza mhuri. Saka nyoka ndeyani? Nyoka? Nyoka apena kwavaitora. Isisi Mozambique takabva tiri wangani? 5.
takani tinonobva matiri 5 tiri group zveni aiwa Zvidhoma 4 5 James ndengozi yakaendefona sekuti weduzvi mapasiro aJames nemuromo zvakachekwa zvikaendeswa kwasekuti tati ngoma matiri wachanu zvenyoka ingedze mumaini mumachawamo ndomawakapera chitori ndine biba zvese ndochiziya zvinoitike hachizita kumachawa mushandi anozi James munomuziya ndinopindureza ndati mushandi anotawa James hamuzi saka pamanhanga hapana vanoziva mushandi anotawa here taruti waishandiki mushandi wacho vaivuja James uyu hazvine tsiba mama hazvine tsiba isiri tinoita zvese toenda parutivi tomupa mukati ngoti timonga tikadezveva todotaura ngoziya zvodzinza kutakura dzinza ka isi chana chocho tisingonyoenda mberi timbomukana abuda adini atsananguri ndizvo Jimalo wangu ndakafonera uyu akanditi bhisi ndikafonera wakati ndatiwapa nyama zavo asi nyaya iyi imi semhuri yekwamanhanga nyaya yemwana uyu bude wakwari kuita makambozvifambira kungotsvaga izvo chete musingatsvagi kungotsvaga zvekubudiwa kwemwana makambozviita ndikubvunza vana baba ngozi nyaya indiana baba zviro zvakaitika mwana wazva kushaika tiri kuti pamwe tiri kutema mwana tikatapedza nenhumbi dzemwana aitaikoivi tazopedza kuti mwana uyu ndichitotongera panze pepasi peMUTASA that's about 3 years ago akabuda achitonditi mambo MUTASA buda mukadzi chichi wati unakirwa mega daunakirwawo inini chichi wati uyu handiti saka nditoti 3 years izosvika building itange kuwanga kusvika ipere makamboitewo nezvemwana iyeyu uyu zvekubudiwa kwake chete tisi kutaisa zvinhu zvese kubudiwa kwake chete makamboitei na yes baba wakamboenda kudna kababa wacho nemwana uyu yakatokuenda kudna mwana uyu I remember kababa wachiti asi mwana wangu ndiyo kanyacho DNA ikazoti chii taurai baba pamusoro wemambo yes nyaya iri kutenderera kudai takambouya muno zita rake Nyasha Manhanga takambouya muno mukatipa ruling yekuti Keni anotora DNA test yemwana yapane kati handigoni kutonga zvenyaya iyi woenda unotsvaka chii ndikuramba kuti mwana wahazi wako chiira kutora chii DNA test kusaiziya kuti yakazouya here kuna mambo ina ndosanduvu right iye nhasi nyaya yamangarwa pano ndeye mwana uyu here nyaya yataunzirwa pano ndeye mwana uyu here kuda hwake izwai baba nyaya yamangarwa pano yazi ndezvechii zvemumusha handitika
asi muine special reference kubva kuna kane ngoni Warari ndiyakati chiendai kwamambo inopedzwe kupi. Saka matuya panapa manje ini ndakuchitarisa zvamauya nazvo nezvamagara muinazvo kuti zvamagara muinazvo nezvamauya nazvo zviri kulinga papi, because hatikaendi kotsvaga imwe help baba. Asi kana tiine help iripo kare mumusha macho, sei tisiri kuteedzera help iripo? Ndopane mubvunzo wangu ipa kuti tiri kunotsvagirei zviri kunze, isusu titori nemwana ari musha watiri kubhirwa zveshe ari kudii, ari kubudirwa. Sei tisiri kumushandisa kuti chokwadi chedu chatinoda chimire pai pachero? Ndopane nyaya chipogara ipa ndikozvedzimaro wauya here ambira ikadipa wauya here wauya urisena mapfumba ako ari mugoma renyangani pasi pemonde. tikaenda ikoko unotiratidza? Ndinoratidza ndiri zorore ndisinongure mupwere, asi wanhengo manhanga andaramba kundiripa andati kunenge kune hondo. Ndati ndisinongure mupwere noti mazuva awanda chindochema. Ndafunga sinongura mupwere iyo. Wana nekuzvidzidzira apa padzabata vanhu vari kudaro. Saka kare karutaurwa zvairi kutotaura ndeyekuti kare kari kutaurwa ndeyekuti vanhu havasati vachiri kunyangani vakazotama kubva kunyangani kuya kwamucheni. Saka wataura nyaya yekuti iwoka pawakaenda uda kugwaka makuwa ana sekuru kunyangani, wakasvika wakaona pamusha pana sekuru pasina wakazotogadzira makuwa ari murodi. And meaning kuti already kuti time yakabva vanhu ava hapana akazobudzuka ikoko vanhu vachiuya kwamucheni. Saka nhamo yatina yatitotaura yani yajames ine chekuita nana sekuru not nana baba wavo. Keni aripo bva ndiva ndikutaura kuti kana Keni aruzi Keni wakatora tsvina yangu akaigadzira. Saka tuti here tsvina iwowe tsvina yakagadzirwa naKeni ndiyo yakakuraya. Ndikatira tsvina wende kun'anga kandigadzira ndikafa. Ndiyo ndindaura mambo. Alright, Keni sumuka Keni makabva kunyanganirira. Ndiyongozi yechifupiri. Keni makabva riini kunyangani? Kuenda kwamucheni. Inaende chi? 97 saka mumakura. Saka uchimizi nyaya yekuti haukai kuti makagara kunyangani vanhu vaiuya vachishenzera chikafu munoiziva. Wachiri kunyangani. Imi 97 makabva kunyangani muchiuya kwamucheni. Mukasiya wari nyangani. Imi pamukeni makagara nasekuru. Sekuru nyaya iye sekuru manhanga.
inini 1974 pakafa baba wangu ndakasara chisara papurazi nokuti kazi kana usikashandi papurazi mai yako ngazodini ngazobude saka from 74 kusvika 2002 muna 79 pakaita hondo takabva tabva kunyangani kwekwe atava kugara uko takugara unozi pabenzi Asaka pamamo kunyangani pakafira baba kunyangani umo takasotobva pakaita hondo nokunga muna 79 but nyaya iri pekuti imimi muno uyu zvaari kutaura kuti waiuya wachishanda pamba penyu iye James ati aitishandira chikafu inini handisikashanda pamba paigara mai ndichishanda kupurazi ndanini kambani house pamikiri papurazi asi ndichichengeta mai kuti ndiri kusenzera mai on behalf kuti kana pasina munhu anoshandapo murungu angati mai anyu ngadini ngapi saka nyaya yechikoro yakazoti ndiende kuita kucollege vanaenda koboemba kukambani saka apatara pacho obviously kana ndinafanira mai wangu James wacho ndaimuda weni achiitei pamba pacho kushandira chikafu chenyu waishandira papurazi hapana kuti ndaitora munhu kuemployeba kuti aite munhu waigara kunyangani kwayo uyaya kwakwakanohwa tete wangu angari mukadiki wababa weawo ine ndakagara nyanga ndine ndakataka grade 3 ndinogara ndetawo zveshuwa kwaiuya washandi waipfudza mombe wemozambique asi remember pane mwe waitozivirisona waigara akatogara ine ndakazobva kunyanganiko ndira kutosvika kuma 18 years ndichigara tete vaiuya washandi waichiri waibva mozambique saka pamaienda ipapo hamuna kuzwa iri nezvinyaya kuti pane mushandi yakafireka zvifunga hangu ndatichirwana asi ndikurambirana nepauramba kuti papasikawiwa nekumozambique waishanda kupfudza mombe apa ndikupupura kuti washandi waitoya zvesho pamozambique waipfudza mombe waitotora chisena wairatidza kuti wangori wanhu wekuri umwe undiyananziva kuti kwemufunga ipapo musoro ichangadini inini hangu panapo ndida kuti ndingeuti kamukati tuko mashure asi da ndijekese zvinhu nyaya iripo ndeyekuti wamanhanga ngatitange nemazita ndozilafumoma mukaritaura kabuda ndinorikanganwa lafumoma manhanga ndinoda kutaura hangu kumhuri yekwamanhanga ndataura hangu nyaya isi ngatitaure chokwadi chezvinhu chinenge zvakaitika kuti tirege kuita mislead mambo nejudgment yake nedare rese riri pano chokwadi ngachive chokwadi tikada kundenga tichida kuti tiite get away from things iri pane nyaya iripo tinoita mislead mambo nejudgment yacho inobva rasika futi pozokura pane mamwe mapati tonoita futi chaos ngatiwe chokwadi chiripo inini ndiri kuti inini mukasvika kuti taure kudari koko ngekuti mumusha hamunomira zvakanaka vana ava munoona varudariwa vana wantaneswa ndiwo vana kuti ndufu vana vari kushanda mabasa vari kuita mari dzacho hadzisi kubatika asi wachifamba vanogona mazana okufamba vana rufamba wafamba vari kuisa mubraketi yekuti imi wana baba hamusi kugatisa zvinhu zviri mumusha kufamba kwavari kuita wabatwa unonga andobatwa handi murupazwa vari kundoitwa varikuta the same person vachita kuti tiribata mukoma apa vari apa ngoti tiratoda chimanyika vari tiri nzvenga tichisiya chokwadi hapana kuti kuenda ndi problem yachaisorovyeki saka nyaya iripo ndeyekuti wana wese ndinotaura izvi isi ndinoti tinoda tichengetedze relationship ukama kuti urambe wakanaka saka tinomboedza pesa patinogona kuti wana une nzira yakanaka yekugadzisa zvinhu saka vana vari kutaura kuti isisu 1 tiri kushanda motiri kushanda asi mari hadzisi kuita upfumi hausi kuita 2 vana vari kuti ndufu dziri kuwanda mumusha iyo zerasho ndio riri kufa iri zarewanavo wariwano ndiwo zvenhaka futi ndiyo rudzika musha ukashaya vana vachikura zvinorwadza hatisi kureva kuti hapana kusingafi rufu ririyo asi ngarive ngenzira yakanaka saka ndipo toda kuti wamanhanga tikada kundenga chokwadi kana kuda kunyara tichida kutaura zvinhu kunjenga
patasvika zvino zvitaudati mamboda tinobatsirwa nida rino rese tinobatsirwa ese ngatibatsirike nekutora chokwadi kwete kundenga zviri kuizvi tingandenga nhasi asi mangwana dambudziko zvarini hariperi handimuzviona saka ndoda kuchipanana yakaita kuti tizosvike kuharare hatina kusvika harare ngekudaba in my first time ini kusvika pane vanobatsira vechiwanhu tiri takasiva tinoita zvechechi hongu asi panapo unoona kuti apa pachadi zvechechiva paakuda kuti tidini tibatsirike chiwanhu ichechi pache zvayafundiswa edition ndiyo ndikurarama kwedu saka tingazvishora toiti zvakashata kuti sekuti zvekutiraramisa tatina mupurisa washe uri apo washe muchina uri apo nemupurisa wasabhuku takatidza machannels ese nyaya huri nini yakanyahondirwadza kana kuti nyaya yatina ngeyekuti kufa kwakaita mwana wakafa wangu kufa kuri yeah, that is accident asi takati tichiona kuti chakazoti tifanira kuti ivhunge rasabhuku ivhunge rashe ivhunge ramambo paguva pakasima muti ndio pakanyanya kuti tisvike pakufamba ipo ndipo tisvike pakufamba ipapo nekuti mwana watobuda kuti ndaurawa so soon pasina chaitika saka takazofamba tasvika kuharare ningati kuharare ndofunga pane pandikona nditigadzirise hapana munhu wakamanikidzwa kuti ngatiende kuharare kana wakambunyikidzwa takafamba semhuri kuti no tibatsirike tione chokwadi kuti zviro zvakamira sei saka ndakushama amwe mastatements ari kubuda panapa kuti pana wakaizwa kidnapped todaidzwa nemapurisa ngodaidza mapurisa pamushape wanhu uri mwini kwadaidza mapurisa zviriko kana imwe munozoda kuti zvakaita vana pataona inini ndingadaidza mapurisa pamambo mutasa panapa zvinoita izvozvo mambo mutasa ndinodaidza mapurisa kuti uyai mudini uyai mudini ngepamusha pake saka ndoda kuti nyaya dzimwe toapanapa ngatipe correct record saka ndadapedzere kuti mambo Mama, now I'm two things which are not clear. You are not clear about something. I'm just going to Buddha Chamushi, Chamushi, Buddha Chache. Buddha Chache. And the Buddha Banagati. Komuti, Wangoka Sima Bagua. And Uri Pimuti. Muti waka tashika huko wakati kune muti wakasima pagua akazi ndiye wasima futi wasimire muti pagua muti wacho wakabva wakazida kuti mimi muti ora udini hazvikuti muti ore muti wacho ndakupa iwa nhono yako dini vanhu yako tora muti iwo kwakuya ubva tauya wabva tatareza sabhuku wakatipa mupurisi wake tikati kutora muti uya wakadistroyiwa maenda kuharare muti wakazoita sei wakadistroyiwa nani nevanhu wachiremba wachiti muti uwo chii wakati mushonga wakaiswa papoti mwana ari kopfuka nobona kwandikuedza kuenda ndikuti kutyopwa kwemuti kwakasolva problem hakuna solva problem ambasi but isokasei pari kuti pamhosva paya you are destroying evidence you destroyed evidence but madestroy evidence hapana positive result rudi wozini kufunga kwangu ini kwakuti kuti muti iwo udai mwana hapana moti mambo wakatodestroyiwa isusu tochiita sei isusu wesuppose kushandisa muti iwo kuchiti tochiita zvekuita nemuti iwo kuti munhu akawisa muti adi kuti munhu ubatwe munhu abatwe and because at the end of the day tikati isusu muti hatisina wakadistroy tikuti nyoka iri nyoka yakadistroy nyaya yenyoka yautada kupagadzira kuti ona uri kuzi nyoka yakapfepi mbasha dzakatowanya chidhoma chakanga chaiswa mubabumbu mumwana uyu pakaenda kutora mbasha dzake dzikaenda dzikabviswa one by one wakazoningirika isi hatingazive tradition vamwe vacho vanoziva saka nyoka yeduzi yakabva mukana kwandikuedza kuendesa because pane chinhu chamunofanira kuziva vanhu vamutamba navo mapsychologist maguruvha mahombe haasi maguruvha madiki muwezwawedza zvindiwo zvokutaura murikuona how these things are not linking anditi matora muti wasimwa paguva maenda nawo uko anditi asi mise kutaura kwamuri kuita hembe padzaibviswa
ndokwakabuda nyoka. Nyoka yaina kubva muti wanochengeta nyoka. Saka muti uripi? Akabiswa wese nini? Ndopandokuramba ipapapo. Ndopandokuramba ipapapo. Pekuti what was the purpose yekutakura mabhegi? Kana mabhegi asina kubudisa chinhu. Mabhegi makatakurirwa kwamuchena kuenda kwarara. In front. Makazvitakurei? Iwo wakati ngazvitakura ndimo patizi rachidhoma chacho ndipo patizi rachidhoma. Ndimo twakakaita. Handisi sakati ngatakure bai. Zvamuta zviri correct mabhuyo ndozvamakaudziwa. And where is the connection between muti nechidhoma? Where is the connection between muti nechidhoma? Yemuti yakazvimirira ino. Ndo zvandokubvunza. Muri kutsvaga zvimutiwa. Muri kutsvaga chidhoma. Ndatiiporekuta wanga wachitaura. Dzikamba ini dzikirai. Nguva ine ndinayo musangoti wandinayo. Ndoda kuti muone zvandoti muone. Mabva kuno chinhu chakubvisai kuno kwaMutare kuenda kuHarare. Muti wasimwa paguwa. Maenda nemuti kuHarare wasimwa paguwa. Mozidzokai motore matranga ari kwaMuchena. Imi modzoka motora matranga ari kubi kwaMuchena. Ndochibvunza kuti what was the purpose yekudzoka kwaikotora matranga kwaMuchena? Muti womati mune nyaya nawo wakasimwa paguwa munawo kuHarare. Chamamurudzokera kwaMuchena mamurudzokerei? Nyaya hombe nokubaba hapana kutsana kuzoba. Isu tabva chakatwa tifambe sisu bachangamira. Kufa kwakaenda chii kufa kwakaita mwana. Sina kutsara kana nditika. Ndochizvitsvaga kuti mwana chinhu chiri kumboitika. Tobva tasvika ikoko. Vakati ndiri kuonazve kuti pane chinyi. Pane Zvidhoma, mwana wakarwa ngeChidhoma. Chende motore munorara mwana uyu, mwana chimwe chiri Chidhoma. Saka takatobva kuHarare tichipeya futi tizoka futi koma. Munoona zvinotora baba. Toti fambe tese. Mwana unotora. Mazimwana akachaiwa nechii? Nechidhoma. Nechidhoma. Ndobva yanzi reason yekusima muti paguwa ndei? Kutsitika mufi. Kutsitika mufi. Ndio mazvo. Achaiwa nechidhoma. Handisi. Chidhoma chobva chabuda. Ndizvo. Chidhoma chakauraya chiri apa chiri kubuda. Ndizvo here? Chidhoma chakauraya mwana chiri kubuda. Ndizvo. Saka chamurutsvaga izvi kuda kuita kuti isusu chatakaenda kubatsirwa kuti chatatoabatsirwa mambo ngechekuti isi toda unity mufamily because ndiri kuona kumwe kutara kwacho kuri panapa kwane disunity mufamily. Kuna wakuti ndiwo kwakati ndiri kwakati nditi manhanga ezimanhanga. Handiti saka ndikuona kuti zvimwe zvacho zvinonga zvakuda kuti takatuma clicks mufamily. Saka ndipo ndiri kuti isisu ngatore chokwadi chekuti baba nyaya yakuchechaiwa hakusipenda pandodaba. Ndati mabva kuno mazi mwana waurayiwa nechidhoma. Ndobva wazi muti waoneka paguwa uda kushandiswa kutsitika mufi kuti asadii. So tine nyaya mbiri dzekuti one aisa muti wekutsitika paguwa ndiani. Ndomubvunze kuti mubvunzo yechipiri atuma Chidhoma chauraya mwana ndiani. Handisi. Ndomubvunzo chingani. Mubvunzo yechitatu ndeyekuti tine Zvidhoma 4 zviri kubuda mumusha zvichiti tiri muno mumusha. Chidhoma chauraya mwana ndechipi pa4 izvo? Isusu semhuri changamira. Ndoda kupai gwara kuti muone kuti chamurutsvaga chaicho muda mutsvaga chii murutsvaga sei. Ndopa nenyaya yangu mazibata ndo mazibata kuti ndo pane chii pane nyaya yangu kuti muri kutsvaga uku. Handika asi panozi mafamba mukazi mwana chaiwa nechidhoma. Mumusha menyu mune Zvidhoma 4 zviri kutaura kuti tisu tiri kurova vanhu.
ndochibvunza president Zvidhoma zviri kutotaura kuti tiri kurova vanhu tiri kugara muno mumusha ati tauda kuenda mane urongwa hupi hwekuti Zvidhoma zviende nekuti mumusha menyu kuti muite peace kuenda kuzvidhoma as long as Zvidhoma zviri mumusha hamuna peace ndosaka mukona ndikubvunza kuti Zvidhoma zviri papi apa atika ndochiti bosi shosho ndosakona ndona kuti bosi shosho ati toita sei bosi shosho ndikuzose kupi kumba kuti mumusha muite chiu ndopane yaipo pa kuti ndosatoti zvataurika panapa chinhu chatida kuti tiite izvozvi ndechekuti tiende nevanhu ava tinovadzose kwawakadii kwawakabva then tavadzosa andika tochimira tochiona kuti mumusha makunakidza here kana kuti zvinhu zvichingorimo kana zvinhu zvichingorimo mumusha handizvo tochitsvaga kuti chachii manje chisiri chii izvi then toatsvaga chii second stage asi first stage tiri kuti tiri kutsvaga zvinhu zvatiinazvo saka isi kuti ngatishandise zvinhu zvatiri asi uyu wataura kuti tino makabhini padi andipa masera tiri mukabhini saka chiri kudiwa kuita sei kuenda pamasere pamakabhini ari kutaura iye wachitaura kuti tiri umu handikawatozwaitaura kuti tati mubheseni tikabviswa mubheseni tikazwa nabhitu vachauya vanabhitu vakangwarisa rokwanisa kutoda mabheseni ngati vatabviswa mubheseni vataiswa pakati iyo zvizvi tiri mukabhini saka chimwe chamuinformation yamunoda futi iwo havari kutaura kuti tiri mukabhini chiri kudiwa panapa ndechekuti kuenda kupi kuenda mukabhini masvika pakabhini handiti wochikutaurirayo kuti right chiitai zvakati kuti timude mupi awabuda handiti maabudiwa chii kuti tochifamba sei kubva mupi muno kuno kudzoserei kupi kwamuri kuda kuenda bcause awa kuti kwatiri kuenda tokuziva kwatinoda kuenda todii tiri kuziva gorongozi anoisei kunodai nehondevhari musvika kwamambo mandiya matokrosa matopinda masvika gorongozi I'm sorry, ma'am. Yes. I don't want to see any song. Panya zenyoka ya mkoza paka bakwa na. Yenyoka chibumirai. Oda. Yenyoka chibumirai. Yenyoka chibumirai. Yes. I'm sorry, mambo mtasi. Ndarere sedeli muno. Inini ndasimukira ukuthi mwana udinonza ndinonzi Gabhura Manhanga nayichikondo ini ndasimukirawo kuti mwana uyu haana kutanga nhasi ndakatombouyawo padare panapa Beauty achibudirwa panapa achitaura nyaya yezvidhoma chakanyanya kundisumudza kumbako kwaiva nemurwere anga ari kumai vangu vairwara inini tichingoti ibvei panapa mai wakabva wafa asi mwana uyu anga ari kundotaura nenyaya yezvidhoma kuti mumusha munorema ini ndichibva ndatomutsigirawo handina kufamba nenyaya yelife yatinorarama hatisisina varume baisusu varume vese vakapera kufa madzitete vana vevasikana ava havarorwi vakomana kune vakomana vakatowanda vasina kana vakadzi zvinongova zvikweme zvinongofamba havana kana vakadzi vakomana ivava kuti vapinde pamabasa zvinonese dambudziko iri tabva naro kare makore nemakore tichingokura isu tichidzoka varume tichisvika tichiti baba ndauya murume uri kutaura zvakati kwandakaroorwa asi vanhu vaindorera nyaya idzi kufa chaiko chaiko juni wega wega zvamukotaurwa nemukomana uyu tinenge takuto sesu wekure ini ndobva kumavhitori sesu wekure tinenge takutoziva kuti tukaona foni yauya ndeyekuti kwira bhazi kwafiwa saka mambo mutasa inini ndiri kukumbira hangu kuti sezvo mazvinzwawo kuti bosi chocho wati tiri pakati toenda ipapo kana chitaurawo chokwadi zvidhoma zvondotorwa kana zviri kumasvingo ngazviende kotorwa kana paine unazvo kwamanhanga ngazviende kotorwa tizorore kuchema sesu taneta hausiwo mwiri wedu bau kuchema basi sezvo mambo matibvumira nhasi ini ndinokutendai nekusingaperi dai mwari vakuropafadzai amen.
inini kuti investigation yangu ka inofanira kutangira pana varume avo generation imwe chete tisina kubata murume yari varume vese ava vane adza yayo handiti vakadzi venyu munavo saka imi mese ka vheti yekuti mese zvinhu zvenyu zviri right pakati penyu ndo pane problem but zvinezvi tiri kungotageta ndakuzwa papotaurwa nyaya yekuti vanhu 4 wakadai kumusha vaizopedzisira pakutagetwa munhu 1 asi chokwadi chaichaiti ndechekuti inini handipotauri kuti muri numwe mutsvuku yega ini ndinoinvestigeta varume wese ava wese kunatobata wese wakadini wakadaro tofamba navo wakadini wakadaro ndokuti tibude neanza bhozi zvinezvi wese ka munhu wese anochizvareruka bhozi kunani ngedharuko uyo isisu tiri kwamambo kunobva tiinvestigeti munhu 1 tinofamba nemi mese tibva tanatsa kuona kuti chaizvo ngezvipi bhozi mese ka nezvamuinazvo kana kuti hamuna asi mese mangotageta kuti ndinhingi nemunhu ari kuenda kotouraya munhu nhasi anongotaura kuti no zvichanzi ndiuyo bhozi akazotaurwa ndibhozi chochoti ndiwo wakadai so but panogonoka painezva vanhu vari kutamba nezvinhu zvakawanda apa even mukacheka zvinoitika kumapurisa kana kupi kana kumbavha chaiteko inenge yakamira zvatakaita izvozvo vanhu vachitopungwa mbavha iripo yakanyarara iri kutoziva kuti ndindakadini ndindakamba saka pane vanhu ava isenda kuti generation yavo kana generation yepamusoro asi tinobuda neanza nevarume avo wese sora henyosikana kana minana baba vanga varipo memuripemberana navo isisu tinoda kuti tidhine nevanhu vakakwana asi tageti munhu 1 bcause maitirei imimi ataridza kuti pamakapobva pamambo makadzoka kwasambo nyaya yauya kwamambo yaidzoka kwasambo hamudhiri nasabhuku bcause imi makazouya pana kutreza chinhu chese chaane chekuita nemhuri kwamanana kufa kwemunhu munodzoka pana mambo MUTASA iche muchena hapani sabhuku hapani bcause wakazvitadza waripi wari kunzvimbo kwavo mambo ndiye unoramba iona reference yekuzoti ichi chadidi ichi chadidi ichi handiti madna manoya nawo mudodo ndokune nyaya yenyu saka isisuka zvese zvamakaita zvokuenda kuzomwisana zvinhu kwana Harare isisi hatitorei nazvo chakamira chikati tizowane task yevanhu ava yevarume wegeneration yemuno mutsvuku tinatsofamba nayo yakadii yakakwana ende zvekuti kwamakaenda kwaise isisi hatisitorei nazvo toda unatsozwa varume vavo zvakadii right and on top of that pane chimwe chinhu chandanzwa mazuva pataura tete tete ati chii mazvataura anza tina varume be asi izvo taidzoka every time taiuya kuna baba tichitaura baba utadii tadzoka saka chinhu hachina kutanga chii chinhu chakatanga chii saka ndosati kuti isusu ngatese ngatisakonsentrate nyaya yedu nechi nekanhu 1 nyaya yedu inokwanisa kunga itoita mabakaswa mairi matatu mamwe atori mchii mukati that's why mungona ndati tikapedza yana chocho iyi wana chocho wakaenda dzasara dzinobuda ngo chandoziva ini kungozi ngozi kana dziri 3 ukaripa 1 dzimwe 2 idzi dzinotobuda chete dzichitotaura kuti koinini ndokuti musha wenyu ite sei ugadzise ngatite step by step tikaramba takanyanya kufokasa on one thing hatiisolve chii because andakambona izvizvi already izvozvizvi pane nyaya yechi yemuti pane nyaya yenyoka ona muti ndo wazvara chii nyoka andakambona ndo asi masvika ikoko mazi chii chidzokai kupi chidzokai kwamambo ndiko yagopera nditabata nyoka here ndini here ndabata nyoka ndini here ndine muti wakasimwa pagoa ndiri chiremba here angaona nyasha ndura kuti zvimwe zvacho ngatitesi ngatione patechida kugadzisa chii zvinhu zvedu kuti ichi chinhu chatuvira chiri kutibatsira ii kana kuti hachisi kubatsira kana matoona hachisi kubatsira ii kurumidzai kuita sei moita zvinhu zvinokubatsirai pane zvamunoda saka isusu tiri kuti pana pamhuri yepamanhaka
right now toda munhu anokubatsirai kuenda pakabhini. Kusvika pakabhini toziva kuti pakabhini tadii tapedza, then tobata chii nyaya uyu rapachocho bosi chocho wakuenda kumusha mai zvino bhebi tokupasei wachembera ma ndokupasei bhebi saka zvatira kuita Tadisisina nezano bauta rechoka. All right, okay. Madida ito. All right. Makusori mambo. Yes. Maita zenyu nokunipa mukana. Ndofunga nyaya yemuti. Donzi gift mana. Nyaya yemuti muti wanetsa. Ndakautora futi. Mungangowana idea ndofa iyo pa live ya uchawanike zvomba ti. Ndangotora zvongo photo. Kuti mungoita idea. Mungu yetu idea kuti ndikuwa asima kusvika kwa grape uri yakasvika pakusei takatosvika tese tebadadi ne date racho ndangoti mambo wangu wangoitwa appreciation makore nemakore tutenderera muno ndakuda kuenda komene takasenza kare unapei takapihwa pakwenda tisina nechii asi kuti ndinongedzero kuti ndinge akasima hayo hani asina pei kuti mambo wangoitwa idea nyaya mudozi inangana nechiro bamba vana manhanga madhara mimi mese nezvikuitika kuwana izvi zvamusi kutombobatikana pamutoona zvakatorongeka mwana ari kuita zvaari kuita izvozvo kusviko 3 years right saka zvatakuita ini ndoitwawo simba rashe manhanga ndoda kuti nditaure ndigaga time zedu ndodzinenge dzakati wana chokwadi chiripo ndechekuti kuti tizosvike pakufamba mukomana akashayika akafa maoko mangu ndindaishanda naye ini saka paakafa mhuri yese tongoti 3/4 zemhuri washoma ngwari kusaidi kwangu vanhu vaiti hanzi ndindakauraya mukomana akaita sei akashayika ibvo ndindaishanda naye saka ini chakazonipa shungu yekuti ndizoite pressure yekuti vanhu vese tione kufamba yange ndonye nhau iyoyo because ini ndandirutoina ndisi ndakadini ndakazviti hapana chandinoziva saka tafamba kudaro nhayo yemuti rutenderedzo irutendererwa nana baba muti wakatorwa paguwa tikaenda nawo kuharare bamukuru wakanzi tora muti uri pasaidi apa bhegi riri pasaidi apa mabhegi ese atatenda nawo hatina kudzoka kuno kuti katora mabhegi muti nemabhegi zvakaenda zviri pamwe chete zvobva zvaiswa pamwe chete bamukuru bvanzi kumura bhachi rakapfeka ukande apo because pakabuda nhau yekuti sekuru waitibatsira wakati hanzi anotora zvinhu zvake zviri kutanisa zvichienda mubhachi zvichienda chi pamabhegi bvanzi kumura bhachi rako zunza apo bvanzi chibva apo bvanzi emira pasaidi achingopedza kudaro ndo pakazobuda nyoka yachibuda chi bvanzi sarudza bhegi rauri kuda bvapabuda bhegi marakasarudza ndo mukabuda nyoka saka isusu chatingakwanisa kuti kushahedu evidence ndechekuti nyoka yakazobva muti wakazochinja here kana kuti zvakabva mubhegi asi nyoka yakabva pamabhegi nebhachi rake ranga akapfeka uyu tabva tadzoka tauya kuno pakabuda nhau yekuti ivo vari kumba kwavo vakazotumira bhachi pakapiswa nyoka bhachi harinozopiswaba bhachi wakazotumira bhachi vachiti iwe ende nopachinyi wakatumira mumwe muzukuru edu ane pamuchena pamashuku achitisvisa bhachi hawana kuya naro kudirect kachinzi iwe sei ende nopachinyi baba munini bhachi saka bhachi harina kusvika ba isusu tafamba kwatakaenda isusu pakapiswa mabhegi nechize sei bhachi risina kupiswa hatina kuzoziva chakapiswa yange ngori nyoka yakabuda muchete nyoka nechii nyoka chete bhegi rakabuda nyoka rangarirana chachiri chichangani bhegi chakabva chine hembe dzatorwa komba dzangu iwo saka nhau iripo nyaya ndasinyanyosaka zvavanouri tutaura kuti nyoka yakabva muhembe dzako
nyoka yanga usaende kumberi kumhanya kuti ndikuti iwo wakaura usaite pfungwedzo asi ndoda kundikuvhurei chii ndoda kuvhurai pfungwa ndikuti amsai kuti ndikuvhurei pfungwa kuti muone zvandikuita sei zvandikuedza kutaura munozwa uyu mabva muri mufungira kuti chii ndiye akaura handizvo mubva masvika kuharare hembe dzake nebhegi rake handizvo muti pasaidi bhegi zvese bhachi handizvo asi nyoka yabva muchii bhegi rake mune hembe saka nyoka yakabvepi you were made to believe handiti you were made to believe kuti nyoka yabviwa nayo kupi kwamuchena ndozvakaiswa mubrain dzako iwo kuti nyoka yabvepi kwamutare wozvakaudziwa iwo kuti nyoka ndiyo yanga inoshandiswa kuchengeta chii yakazi yakaita sei so zviurewe in other ways indirectly mamuri kudziwa kuti chii mamuri kudziwa kuti dambudziko radii rapera because nyoka taurayaka tapisa ndiyo yakadamidza maproblem ndiyo yakarikuraya vanhu ndiyo tapedza ndendobva ndachikubvunza machikwesede kuti saka pano murudei kana dambudziko rakapera handisi kublema I'm trying to open ndikuda kuti ndikuvhurei brain kuti muone mukona zvinoza ndikutsvaya kuti ndikuvhurei kuti muone pfungwa muone zvarikuedza kutaura here kuti uyu mabva uyu pafa mukomana manga musiufungira uyu asi mamurifungira chii uyu mukomana kuti iwo ndonga ushanda nomwe ndowadii ndowauraya anditi mabva umaenda uku makakotora bhegi makamazi naye motore bhegi remukomana wama muchifungira imi mwamatoya kutora bhegi rake nehembe dzake ndobva ndachikubvunza kuti what was the purpose yekuzi muze naye motore bhegi rake nehembe dzake uyu zvasvika musoro vhei yanga iri nayo kuti nyoka yanga yakaiswa pamba saka iwo rutowatiwe kana nyoka yakaiswa pamba hembe dzako iwo nebhegi rako ndoinotakura nyoka yamusha saka wai nyoka yakazobuda mubhegi rako iwo hembe dzako iwo aiwa ndozvanoda kuti uone ukaita ndozvanoda kuti udii ndozvanoda kuti kuti mudii muone kuti kana muri kuita zvimwe zvinhu izvi pamwe pacho onai nekushandisa chii kuti brain kuti apa zvaitika apa nezvatiri kutsvaga zviri kuenderana here kana zvinopindirana here mukona because inini kana ndati muti uyu ndiyo nyoka handiti ndikaisa muti uyu apa chinofanira kuchinja kuita nyoka muti uyu noti kuti muti unozwa muti topisa muti watsva andika asi nyoka yobuda muhembe dzako iwo saka okay hembe yako bhegi rako iwo rakabuda mune hembe dzako dzese dzamakabuda nyoka wakaitei nadzo wakadzoka nadzo murikuona zvinoedza kutaura murikuona zvinoedza kutaura mukana ndikukonesa iwa namanhanga maona ndatsvaya ndikutsvaya kuti muone zvandikutsvaya kuti muone but vamweni hamusi kuona zvandikudii mwananda wamwesa hamusi kuona zvandikutsvaya kuti muone munandoa iwe watora bhegi ra anenge vaine bhegi hembe dzakapiswa ko bhegi racho rakapiswa ko hembe dzoto wakadzoka nadzo ndedzipi kuhembe dzako dziri dzadzamboindire iwe dzako wanga wadzitakurire hembe dzako netrangi kotrangi trangi yanga iri yani yanga yazirudei anyway ngatisataizvi zvapera ifezi yakadii tisaimaoko ifezi yakadii ifezi yakapfuura muzandura ifezi yakadii handiti
ende ndoramba ndakataurawo nopara every time kana maenda kunobatsirwa paine maenda kunobatsirwa siyai tsika yekuti mongosvika mombobikirwa tii mombobikirwa sadza ziva izvo mafambira pan'anga kana waenda pan'anga uri kuenda kobatsirwa waenda kumba kwako zvekutanga mambozivi muruda whisky here mombopiwa whisky handiti mozobatsirwa 3 days muri kumwiswa whisky pamwe pacho waseka wakaizvozvo ndiweza kubatsira kuti guys pamwe pacho tongozvitsvagira maproblems kuti mumusha then we are made to believe vanhu vari kunze kuti ndorotaurira chokwadi but imimi maproblems emumusha muchimadi chimaziva aya munofanira kungoenda munogadzirisa maproblems ari mumusha mungonogadzira pasina unogadzana chii maoko. The moment you bring in someone else from outside hasha izvo kudika ende zvandoda kuti ndikudze izvo nyaya yemataura yekuchinja kwenyoka nechii kwese zvese izvi handi nenyaya yetsvimbo nechii handiyo yekutanga ba dzaabot 4 dzauya munomu dzese isame trend yezvomutaura kuti nyoka yakabuda netsvimbo takaenda netsvimbo nechii this is ende wese vanhu vakatanga vamwiswa whisky this is the 4th one mudare ripi rino iri ndosaka ndokwedza kuvhura ipfunga kuti pamwe pacho munapaona imimi taisei tarisai dambudziko renyu moita the best way forward yekusolva chii problem yamwina yasemuri mumhuri mune problem yekuti muri kufiwa muna June wana wasi kuroorwa wana wasi kuroora wana wasi kuita mari izvozvo ndoda mai. So kana when you go out chamuri kunotsvaga isolution to your problem hamusi kunotsvaga kuti azvikonzeresa ndiani ndimombire munotanga kutsvaga kuti azvikonzeresa ndiani hamuchakwanisi kusolva chii problem because maakuexpecta kuti munhu wamafunga kuti ndiye ari kusvika ndiye anofanira kusolva problem of which is not right handi izvozvo unosolva chii problem ndikuti mumusha menyu makanaka kuti mutori nemwe munhu arimo ari kutaura kuti chiri kukuraisai munomu ndechakati nechakati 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 and it's not only problem iripo one mumusha mwenyu mune maproblems about 2 or 3 mune nyaya yekuti uya sungaita zveshowa wande kumozambique waiuya wachita zvawaita zveshowa chidii waitogara wachiuya handiti yataurwa apa kuti ndiripowo ndiri wechifai but iyo haina basa kwamuri makazondamaona ndaita iyoyo yekuti pana vanhu vekumozambique haina basa kwamuri but this thing chakatoitika wana baba wenyu wana sekuru wenyu wana baba wana baba wenyu wachitoripo wana wari kutaura zaidzoka waidzoka wana baba wavo varipo kuchekutanga kwandiri chamaifanira kubvunza chekuti wana tete zvomaidzoka wana baba varipo muchivataura nyaya wana baba wenyu sekuru aiti chii what is the problem then kana makudaro manje makudii makufamba saka isu tikuti right nhasi zvatakuita totangira papi pane idzi tiri kutangira pane ipi iyi chipera topinda pane chii next one kusvikira musha wadii handizvo ende ichi chinotauwa uyo autaura kuti tonipota akaazi auda kuenda kumba zakuenda saka imiendesai vanhu kumusha kwani andika waenda kumusha kwavo wachakutaura bye bye taenda mochitaisa kuti problem yasara ndeipi handizvo ndokuti tigadzise nyaya namanhanga because tunyaya tiri munhu twakawandisa tune mapersonal tune chii there's a lot chekuitika musha menyu but at the end of the day what we want isolution yekuti vanhu iswaite sei wagare zvakanaka uyu mwana uyu ane nguva achikuda patv hazvitoshamiswa izvi kana boyfriend ana nenyaya kuti boyfriend inoda panana shosho nananito nanani ndiya saone saka toti sununguraiwo chii mwana uyu ararama life yake iri chii iri normal handiti saka kana tasunungura mwana zvinhu zvinomira zvakadii zvinoma zvakanaka saka chimwe chatokwanisa kuita uyaripo here mbuya ndandoti maybe aripo
Anditi. Ndinoti anotaura nechii? Anotaura neuyu. Anditi. Achitaura neuyu. Imi muripo. Wokubatsira iwe kuti zvinhu zvekutaura neuyu zvamawirirana. Muri nozvibata sei? Because zvinhu zvamuda kosangana nazvo handi ice cream. wakafamba wakufambira zvinhu ndiwo adai uzitabva munana baba tinoda kuvameja pamwe chete kuti waifamba unogona kufamba ubva watobva futi nicho wabva futi kupi kwawafamba ikuza tinoziva kuti waifamba futi ndiwanani pamhuri yekwabadai Hawabvumba wese saka ngatidaiso ngatichiende dauti muende panzapa nambuya Chera. Mbuya Chera dauti ataure nani nabosi shosho netimu rake. Then uchikutaura kuti pamusvika kumakabhini iye shosho achatitaura kuti pamakabhini muchaita sei nenzira yacho achakurakidzai kuti takauya neapa tikufamba so ndo pamakaenda napo saka iwe uchada kuti kurwa paimubhegi here kana kuti mubheseni ndinokwanda manje kwanda maizopindika mumamitu saka kwanda mwachatsvaga mova maenda imi munoenda munokwanisa kuenda neuko kwamandeya uko munokurudzira magudhuzo kwandamo saka iwo kuda kuti iwo mutakuru mubhegi here mubheseni here kana kuti chii wakatitora ngatibereko musana saka iwewe zvamuchaita iwewe zvamuchaita izwa bosi shosho iwewe zvauchaita bosi shosho imi muchangoti kune munhu akakutorai handiti akamuruziva imi unongoti nganyanganya kumashure kwake makaenda gorongoza musazomuremera roba munhu iyi handiti ndingotombofanoomuremera kuti asi kuti zvawakabata hazviitwi babo mushe kwamanhanga mushe umambo kare sekunochangani mambo baba wake mubvunze ini kuziya hisiri handina kurira mumushabe chisarongaremewa bedo saka doti muende pai mwana chandikutira kuti muende panzapa zvauti ando zviri correct kwando zviri chii pandinoti kana maende panzapa paanotaura uyo ari panza anokutaura kuti ichi nechi chiri straight here kana kuti straight kana kuti chita iso then muchienda muri protected kuzoti tikunoita zvakati muchakupayo mukomana anodii anenge aripo achiwitnesa chemuchena ndio mudzi wemakabhini nasabhuku wake vanenge varipo wachiona wana shosho warudii warikuita saka endai panze pana mbuya Chera Zimbabwe.